makadi muri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show, apa ndinokupai nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika makona mana ese enyika, dzinorwadza, dzinosuwisa, nedzinofadza nedzinotyisa. Usaskipa kana video rino risati rapera nekuti ndinoenda ndakabatanidza manews updates akati wandei pavidhio rimwe chete kuitira kuti uwane zvinhu zvakawanda. Nhau dzekutanga dzandakakubatirai ndedzemwana akarasika ari kutsvakwa nevabereki vake. Kozoita vidhio revamwe madzibaba vari kuprofita mukomana ane mukurumbira zvaizvezvi anonzi Hulengende, murume waMaloti. Okay, regai ndiverenge message yacho yemwana ari kutsvakwa. Tiri kutsvakawo mwana musikana uyo anonzi Tsitsi ane makore 18 years dzekuberekwa. Akabva pamba achiti ari kuenda kunotenga airtime paTuck shop. Mwana uyu anonzi ane makore 18 years dzekuberekwa. Akangobuda pamba achiti ari kunotenga airtime. Vabereki vakanga vasipo pamba, vabudawo vaenda kwavanga vaenda, vakamusiya aine vana. Iye akazongoudza vana kuti ndiri kumboenda pamaTuck shop kunotenga airtime, ndokutobuda zvachose akasadzoka kusvika nhasi. Mwana uyu ari kunzi akabuda musi wa2 April kusvika izvezvi haasati adzoka. Saka vari kuti anenge aonawo mwana uyu ngaaende anoripota kumapurisa kana kufona panhamba dzandichakusheedzerai panapa. Nhamba idzi dzinoti 071 92 22 950. Ndichasheedzera zvekare 071 92 22 950. Oro kuvabata zvekare pane dzimwe nhamba dzinoti 076 064 078. Ndopamunobata vabereki vemwana kana maona kuti makundikana kufonera vabereki vemwana pasinawo airtime. Endaiwo pamapurisa ari padhuze nemi munoripota kuti mwana ari kutsvakwa tamuwana. Nhamba dzake dziripo, ndichadziisa futi pascreen ipapa kuitira kuti mugare muchidziona. And then next update inoti kuna madzibaba avo vari kuprofita rufu rwehama yaHulengende. Regai ndikusiyei muchiona vidhio racho nekuti handidi kutapudza kana kuwedzera. Regai shoko racho ringosvika kuna Hulengende rakaperera richibva kumuridzi waro. Saka madzibaba vari kuti dai vasangana nemukomana uyu vamubatsira kuitira kuti asasangane nenjodzi dzaari kuda kusangana nadzo. Baba Ramero taona mukomana ane mukurumbira izvezvi anonzi Hulengende. Taona mukomana iye akamira parufu. Ndabvunza muprofita rufu rwani zvikanzi nababa nderwaTashinga. Tashinga uyu abarwa 6 April. Taona Tashinga iye anovigwa muchivhu. Mafira aita Baba Ramero afana tsaona tekanzi nababa. Enda unoudza mukomana uyu kuti iye naTashinga ndine nyaya navo miliyona yati ndida. Munyaya atakwe nemabwe, ini ndiri tambo chete inosunganidza denga nenyika. Saka ndiri musvitsi wetsamba. Tanga tiri pamunamato webedside paiprofitwa varipo nevasipo. Kunyange mutungamiri wedu wenyika pakakandwa tsananguro dzake. Uyo mukomana uyo ari kunzi Tashinga izwi richindiverengesa rakati ndiye privilege. Nekuda kwechikonzero chekuti ndakaona Hulengende akamira paguva rake ndozvapanitaure zita rake, asi ndine tsamba yake yandisiri kuda kuisa pajekerere nekuda kwezvikonzero zvimweya. Uyo mukomana ndiri kuti Tashinga uyo muera gora, anoera gora ndo mutupo wake. Iye naKeni ndakawaona vakanyorwa pamhandi yemuti paine chikwangwani cherufu zvikanzi 2 years dzaachararama dzakamuomera achiri mwana mudiki nekuti ndewa 2002. Saka izwi rakati ndisvitse tsamba yakakwana. Vari kunditaka nemabwe nanzina baba munyaya atakwe nemabwe. Ukataka munyaya wataka mwene wetsamba.
Avo ndo madzibaba vanga vachitaura. Shoko iri kana richisvika dai rasvika nekukasika kuitira kuti mwana abatsirwe nguva iripo. Kana zvaonekwawo nemweya zvinoda kuti zvikasike kubatsiridzwa. Ndicho chirongwa chandakakubatirai muzuva ranhasi. Ndo maupdates chete anga ndinawo muzuva ranhasi. Aiwa, kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare kuitira kuti next time kana taposta chinhu uve uri wekutanga kusangana nacho. Aiwa, ndinokudai mese vari kunditsigira, vari kundisapota. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Murambe makadaro. Tinosangana pachikamu chinotevera. Bye bye.